nyaya ya Prophet Magaya iya yakora moto. Mazuva adarika aya muri kuziva pane nyaya yekunzi pane bodyguard chinchi ari kunzi akafaira chinchi yaishanda kwa Magaya ikoko. Saka nyaya yakatanga yabuda panapa. This is Zimbabwe Republic Police ichitaura kuti police in Harare are investigating a case of murder which occurred at a hotel along Efford Road at Beni Waterfalls. Only security guard Libert Chinembiri was attacked by unknown suspects while on duty with other 9 security guards and was found with multiple injuries behind the back. He was taken to Salim Mugabe Hospital where he died upon admission. Anyone with information to report to any nearest police station. Ndo izimuzenya zikutaruka panapa dzekwana Magaya ndo matangire yakaita nyaya yacho. Saka yatanga nyaya kudaro iko zvinezvi ndikusangana ne something chikuzobuda and this is what I can call a bombshell. Azvina kumira mushe kuputika ende kuputika kuri kuita nyaya iyi kai kunoda kuti ugare waisa like pa video rineri toonesana toenda tese tichiziva kuti azvina kumira mushe. Ndiri kusangana nenyaya iri kubuda nekuzimai kwasimba chikanza ino ndiye ataura nyaya iyi guys. Don't say wazviwana kupi izvi zviri pa screen izvi nandidi zvekuzobvunzwa zvimwe zvinhu izvi zviri pa screen izvi. I know vanhu vanoenda kuma churches uko munobvunzisa zvakawanda ine munotanga kudhauta hamunyatso bvuma nyaya yamakaita yekuudzwa. Saka izvi zvinhu zvaiswa pa screen zvandaisa apo zvipari kunzi Walter Magaya flees Zimbabwe after gruesome murder of own bodyguard. Pari kunzi vatiza munyika according to Simba Chikanza, but the way yabudisa nyaya yacho manje ndo pari kubuda ari kuti it's a text yabva kuna anonymous achimuonesa kumuti investigator nyaya iri kutaura kunzi vabuda ari kuti dear Zimai, are you aware Walter Magaya is fled Zimbabwe? We can't see him anywhere near his Yada hotel where his bodyguard Libert Chinembiri was killed at work, and he was clearly left Zimbabwe the same way he has done during rape cases. Zimai, please get to the bottom of this now before it's too late. Anonymous ndo mashoko acho mabudira akaita. Saka it's someone atoa kuti haasi kuona Magaya padhuze nehotel dzake dzekuyada ndo mabudira aita nyaya yacho. So pari kunzi tiza, but the good thing is this, tomorrow is Sunday and tichazoona kuti kunenge kusenzeswa service here, and kana tikaona kuti service hadzina kuzoitwa, I think from there tichita kutanga kuziva chokwadi kana chiri chokwadi kana hachisi. But this guy angobudiswa achiti anonymous ndiye ari kumuudza kuti akatiza. I know and I understand kuti maZimbabweans vane zvizhinji zvekutaura pamusoro penyaya iyoyo because vanhu vakawanda vakabatikana nezvinhu izvozvo zvakaitika ende zvekuti vamwe vatotaura kuti aiwa vanhu ivavo dzitori mbavha havanozodai zvizhinji zvakatanga kutaurwa. But muri Zimbabwe tingaita zvekuita sei? Tinge tangodaroko nepanapa tongozivisana zvishoma izvozvo zviripo, and then the rest tinozongoonera mberi ikoko. Zvimwe zvacho tizotoona tamberi, but ndangoti ndidarike nepanapa tikuzivise imwe update nyaya dzekutaurika. I understand that there can't be smoke without fire, but you tell me what you think in the comment section kuti unaona sei nyaya.